naye murume uyu kana Jesu haana kumurebuka. Pano paanzai Jesu haana chakaipa chakataura. Ndinoona Jesu akawisisa kuti murume ari kureva kuti kune vanhu vanofana kumuitira chiro vashayikwa, saka zvokwadi hakuna vanhu. Saka pfungwa iri pamurume uyu ndinoida, nokuti ndiyo pfungwa inobata kunyangwe nedenga. Terauwe mudikano, ndiyo pfungwa, ndo maonero edenga kana rakatarira vanhu. Kana kudenga kwaigagwa church board kana board meeting, kuna agenda imwe chete isingakoni, inoramba iripo, ndeyekuponeswa kwamutadzi, ndeyekuti wakaipa waitwa sei kwasiye nzira yakaipa anyorese zita rake mutsamba rokupenyu. Ndo zvoga zvinooccupa heaven. This is what occupies the mind of Jesus Christ. This is what heaven is all concerned about. Saka kana ndichiteverera maonero nepfungwa yomurume uyu, kana denga rakatarira vanhu panyika richiti vanhu vangadzi vanhu ndevapi, ndo vanobatikana nepfungwa inokosha kudenga, pfungwa yekuponeswa kwavanhu. Saka veduwe, murume uyu waiona vanhu but achiti havasi vanhu nokuti havamo mukati meprogramu yezvandinodisisa. Saka paiva nevarume kuda vaipfuura vakapfeka masutu, kana waimubvunza aiti haasi munhu. Kuda paiva nevakadzi vaipfuura vakachena vakagadzira musoro zvakanaka, aiti havasi vanhu nokuti havapo paprojekti yangu. Kana ndingatevera pfungwa iyi, kana denga ringatarira vanhu nhasi, ndevanobatikana neprojekti yekuponeswa kwemunhu. Matthew chapter 28, Jesus gives the marching orders. Ndo panogara pfungwa yedenga, ndo pane moyo waJesu Kristu. Saka definition yevangati vanhu nhasi ndevanobatikana, go ye therefore, endai naizvozvo mukokere vazhinji kuruponeso. Ndo vanoonekwa mukati meradha redenga. Kana Mwari vakatarira pano vachitsvaka kuti vanganzi vanhu ndevapi, teerai munzwe vadikanwa, vanotarira vanhu vanobatikana neprojekti yoga inokosha kudenga yekuponeswa kwemunhu. Nhasi this world, kwa vanhu vachikubvunza kuti unoitei, unoita nezvei, vari kutsvaga kuda kuti vaone kuti vangakupa respect nevalue yakaita sechinyi. Ndo zvinoita vanhu izvozvo. Unoshandepi, unoitei muupenyu, vari kutsvaka pokukutsveta kuti vokurespekta kusvika papi. Kana denga richitsvaga kuti rokutsveta papi, kana ringakutsvagira position nechiremerera charingakupa, harikubvunzi mota yaunodhiraivha, harikubvunzi kuti wakanaka sei mai, haribvunzi vakomana vamazuva ano. Ndinoona vanonzi vakomana ndo vanopfeka majini akanaka, akabvarugwa nemaflat base, nemajini akanaka. Boys ramazuva ano rinoti paita muchinda, iri boys ramazuva ano rinoti paita muchinda. But muchinda kana asingabatikani neprojekti yedenga, kudenga haako muchinda kunyika. Kudenga haasi muchinda, haonekwi, haasi munhu. Nhasi vana mai vanoti kana kuri kunzvimbo nearea dzavo vana mai dzokuchena, zvimahandbag zvakanaka, makostumu akanaka, gogo yakanaka, kwai aiwa paita nezvemai. Teerera unzwe mudikani, gogo yakanaka, musoro wakagadzigwa zvakanaka, jojeti yakanaka. Mai kana musingabatikani nenyaya yekuponeswa kwomunhu, denga rinoti hakuna munhu. Kune variko nhasi vanoverengwa mubhuku rasabhuku kumusha kunzi tine zviruvi zvakati achiverengwa. Kune vanoverengwa kwaregistrar general vachiverengwa kuti variko, kwaregistrar general ariko, asi denga kana rakamutarira, kana asingabatikani nevhangeri, denga rinoti hahapo, hauko. Teereiwe mudikano, teerai munzwe hama dzinodikanwa, kana usingabatikani neprojekti iyi, kudenga hauko. Unofamba ugodya sadza, denga rinoti hakuna. Unogopfeka sutu yakanaka, ugoita mbiri panyika pano, ugoita sei,
ugoita mari yakanaka. Denga rinoti hapana munhu, hakuna munhu, haako zvachose, nokuti watadza kubatikana mukati meprojekti inokosha kudenga. Ndosekera murume achiti hakuna munhu, there is no man, ndashaya munhu, handioni munhu. Noza ndichikura form 2 form 3 kumba kwedu kwakanga kuine mombe mbiri musoro wenyaya champion na engine, mombe dzebasa. Kwaiva nemombe mbiri dzairima madhonza ebasa epamusha, champion na engine. Champion raiva zidhuba zidzvuku rakangodaro raikakata, engine yaiva tema rina manyanga akadaiwo, raiforosa, ratisingaiti zvokutamba, madhonza maviri ebasa. Terauwe mudikani, taiti tichinopedza kukohwa, chandaiziva basa rokutanga randainzi nababa namudhara ndiite nderekuunganidza majanga ose aifanira kuenda pamutano. Saka vaiti kana asati aenda pamutano aitsvagirwa mvura ino munyu, otanga aiswa mudhiramu rine mvura ine munyu, ozoenda ipapo achivavira. Saka aizoti kana chirimo chapisa mumakura musina chikafumo, munana Oktoba ndaiti ndichibva kuchikoro, ndisati ndadya, ndaikwira pamusoro pamutano ndoisa majanga pane kadanga kadiki kakagadzirirwa, kwete mombe dzese, champion na engine. Saka ndo mataidzitsveta imomo, ndotsveta majanga ane munyu, ndo madzaidyira. Paivapo nedzimwe mudanga dzainzi vana maruva, vana zigzag, vana nyeredzi nanani, dzadzisingapindi mudanga rachampion na engine remajanga akanaka. Champion na engine dzadzisinganomwi mvura uko kumarukova kune yakasviba yakaita sei. Ndaiti kana dzapedza kudya ndainoenda pamugodhi ndochera mvura yakachena. Champion na engine mombe dzebasa dzaimwe yepamugodhi yakachena, ndo yadzaimwe. Taiti kana toonotanga kunorima zviya, uswa hwokutanga mvura yanaya, dzimwe dzichirumaruma makura musati mano uswa, champion na engine dzaifudzirwa pakati peminda mumugero umu mune bundo regirini rakanaka. Champion na engine vana maruva vaigovuya vagotenderera vachikuma, vakaboorera, vakatunga pasi, vakadi vachitenderera pamajanga, but pasina majanga aiuya, nokuti dzadzisiri mombe dzebasa. Ndorangarira rimwe gore kwaitika rufu, mudhara vatosunga bhegi vakuti ndakuenda kuDarwin, kwaita rufu, ndokubva vaona champion ichikamhina, ndokubva vatogura rwendo kukaenda da kuti ndimboona kuti chichi chaitika kuna champion, chii chainetsa, gwendo kwakutogurwa, champion yakamhina nokuti imombe yebasa. Terai munzwe vadikani, dzaivapo vana maruva nedzimwe, but kana totaura pamusoro penyaya yebasa dzainzi mombe ndi champion na engine ndo dzaizikanwa, ndo dzaishangadzikirwa namudhara kuita zvose. Ndorangarira pane chimwe chainzi mahara chaiva chitema chipfupi, chimombe chaigara chakangosimba nguva yose, very short, chipfupi chakadai, chaigara chichita kupenya. But chainetsa pana mahara takaita zvose, matrick ose ekunzi mombe irime. Vamwe vaiti kana yavata itai yokupisa, takaipisa ikanhuwirira kuita seuchadya nyama pamombe menyu, tikanzi rumai muswe papasina pana mahara. Saka vana mahara vaiboorera vachiita sei, but kwakusina majanga, kwakusina mvura, nokuti mahara akaramba basa. Saka kana mombe dzaiverengwa nababa vakatarira panyaya yebasa, vaiziva champion na engine mombe dzebasa ndo dzavaichengeta. Terera unzwe mudikani, terera unzwe, kana baba vangu
sinful as he might have been, nokuti tose takatadza, vaiziva kuchengeta mombe dzebasa, champion nainjini. Ko baba vedu vokudenga vanokona neiko kuchengeta madonza ebasa, vanogara pana Matthew chapter 28. Go ye therefore, mudzidzise marudzi ose nekubhabhatidzwa. Mwari vakudenga vanochengeta madonza ebasa, havangasiyi zviro kwazvo. Kana baba venyika vaifudzira mumigero, usanyepegwa kunzi nyika yakaoma, usanyepegwa kunzi Zimbabwe yakaoma, inoomera vana maruva nana zigzag, kunana champion nainjini, mombe dzebasa, kuponeswa kwemweya. Baba vedu vokudenga vakavimbika, ndo vanorekwa naDavid. Ndakanga ndiri muduku, tarirai ndachembera, handisati ndamboona vanodikanwa naMwari, champion nainjini, vachishayiwa zvokudya. Baba vedu vokudenga, ziso ravo rinosvinurira izvozvo, kuchengeta madonza ebasa, champion nainjini. Ndaifunga ini ndikati, deno mombe dzaimbopuhwa mukana kamwe chete. The gift of speech is just wild imagination yandinayo, yekuti dzaimbogona kutaura. Ndinofunga ini kuti Mahara waimbozovhunza champion nainjini oti, but imi vana mukoma injini munombozvigona sei? Munozvigona sei zvokuti munopuhwa majanga, isu tichinyimwa munopuhwa mvura yakanaka, muchidla muri papapa muri moga? I want to think kuti injini was going to give a simple answer. Aingoti, Mahara, seek ye first